Hey shamani. Bo. Zuri udidi? Apo. Oh. Unonzi ani iwe? Tadiwa. Ko uri kuitei kumutauni apa? Neka bhegi. Ndakabva kumba ndairohwa namudhara. Eh? Ndakabva kumba ndairohwa namudhara. Kumba kwenyu ndekupi? Inyanga. Inyanga, inyanga papi papi? Paruwangwe. Paruwangwe papi? Eh. Wairohwa namudhara nzwa wangu sei? Ndaigona kungobuda mombe singazive kuti mudhara auya padheni vaizosvikira ndakarara manheru otanga ndirova saka ndakazovadzi ndakazozviona kuti ndawanyanya kurova ndopa ndakazotiza njiya kuno. Saka uri kuti mudhara wako aingokurova everyday zvisina plan? Zvisina pane zvisina zvandatomboitawo. Uri uri grade ani kana foma? Ndanga ndichaenda chikoro. Oh, wanga uri grade ani? Andi grade 6 madays acho. Oh, saka pa saka pa une nguva yakareba sei uchigara pasera? Ah, paisi ndatone mwe makore mairi ndapedza ndiri muno. Sa ivo havasi kutoziva kuti uri kupi? Havasi kutomboziva kuti ndiripi. Ko hama hauna hama here muno mwari? Handina. Eh? Handina. Ko dzimwe hama dzako ndedzipi? Mai vako havako here kuno? Momzi namudhara vakasorambana ndichitori mupana ndichikuyamwa mukaka. Sakura mai mai vako hauna kuzombogara navo? Handina. Oh. Unovaziva mai vako? Handimbozive. Gogazi ndoingotaura kuti wakasiyana mama wako chiyamwa mukaka. Tichikutengera mukaka mumashopu. Sa life yekugara muroad how far? Iri sei? Ndinakidza hangu asi but izvozvo ndikuona zviri kumba kwacho mani. Sa kumba kwacho sa iwewe ukawana anokubatsira kudzokera kumba ngonozama kutaura namudhara haudere. Ndoda hangu asi but hey angu patoipi. Airova sei mudhara yangu? Ah, unogona kungosvika kana nemuti chaiwo kana mupini anogona kurova nawo. Nemupini? Eh. Kuti kana mukatoringa fesi kangu nemawanga masvinu. Ekurohwa namudhara wako? Eh. Mumba menyu muri wangani? Kuri wani chete. Ndiwe chete? Eh. Havana kuroora umwe mukadzi here mudhara? Havana. Havana kuzomboroora futi? Paipapa havana kumboroora izvo tonongomwa doro kana unogona kungomberera ikapa angofunga kudzoka asi kumboziva ba unogona kungosvika totanga nokurohwa. Kutongodzoka notanga kutongorohwa? Eh, simbotomboziva ba. Hey. Ah, sorry shamwari yangu. Manje hausi wakutotora zvemadrugs here zvinodhaka muroad? Aiwa. Eh. Hausati. Hausati? Eh. Ah, hausati wakambovhiringwa nevamwe here vemuroad? Ndamboda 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 kana nomwe mfesi asi but ya ndazongodzorwa nomwe yenzi maskora. Eh. Ndazongodzorwa tasiyana nazvo. Alright. Zita rako wati unonzani? Tadiwa. Tadiwa ani? Makawa. Tadiwa Makawa. Wati une makore mangani? 16. 16. Alright, alright, alright. Sa wati bhesi rako paunogara chaipo ndepa? Paseri papa. Pa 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 paninga apa pa Palizi apa. Palizi. Eh. Ndo padhuze ne pa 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 pa, pa town house. Eh. Kuseri kwe town house. Eh. Alright. Alright, ha iri bho. Lero ndipo kunotora timu yese inotorara paseri papo. Oh. Eh, manheru yese vanotorara ipapo chikafu vanopiwa imomo pane mudhara anoita pasta anoita zvekubika achipa vanhu chikafu mahara. Oh. Eh. Yeah, alright. Ha iri bho ndichazotsvaga ipapo shamwari. Alright. Yeah, but kumba unoda kudzokera nditi unotaura Kumba ndikuda kudzokera asi but hey ka. Ngonyatsa kutoona kuti ungoenda kozvikukwadzwa futi. Unonorohwa futi. Eh. Ah, shit. Zvekati ndato gumbo rangu wani ratoremara nekurohwa. Watoremara gumbo? Eh. Ah, shame. Ah, alright. Ah, iri bho shamwari yangu. Chaita ndikutsvage paseri ipapo.